vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years kuberekwa. Ndakaroorwa zvangu but ndichiri kungofambidzana nabamukuru murume wasisi. Izviwo ndo zvakaitika kuti ndige ndichizotanga kufambidzana navo. Pavakandidaidza kuti uya kuno kuSouth Africa, ndaiva nomumwe murume wandainge ndichigara naye but at that time tainge tichinetsana. Ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. I never thought kuti sisi vangazoroorwa nemurume ainge aine mari yakawanda kudaro, because previously she had been married and vamwe bamukuru avo raitova baranzi chidhakwa chekupedzisira vaita zvekudhiraivhawo makombi, hapana kana future yenge imboripo. So me and my sister, we share the same father but different mothers. So mukoma ndichiuya kunoko, I never thought kuti I would end up dating my sister's husband, but zvakazongoitikawo. Mukoma nashe pandakangosvika pamba pavo ndakabva ndaona kuti vanhu ava vane mari and vainge vava kurarama kaupenyu kainge katori bo. Mukoma nashe after that ndo pandakabva ndachizotanga kungoitawo zvekuti ivo bamukuru vange vachizofila very attracted kwandiri, and pasina kana nguva he was like totally into me. So one night ndakatoti ndakatorara zvangu ndikatonzwa munhu ainge atouya paya ava kutotanga kundibata. Ndikabva ndavabvunza kuti ko vainge vachida kuita sei, vakabva vanditi ndikuda kuita bonde newe. Ndakabva ndabvuma because ndaitovawo nemazistresses angu, plus sisi vangu vaiva munhu uya wekuti vaigara vachingopopota at all the times. Zvino mukoma nashe ndakati ndawana mukana iwoyo, it was like a revenge kwandiri. Ndainge ndava kutonakidzwa hangu nazvo. Mushure mekunge ndatanga kudanana nabamukuru, vakabva vazonditsvakira murume. Vakanditi iwewe handisi kuda kuti unge uchizoenda kure neni, saka ndava kutokutsvakira murume. Ndikati iripo. Mukoma nashe ndakabva ndachizoroorwa nemurume wandiri kugara naye, but it does not know kuti ipapo ndichizosara ndodanana naye ndainge ndatova nepamuviri pabamukuru sezvatainge takaronga inini nabamukuru. So mukoma nashe ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, but ndinorwa shanje nasisi vangu. Pane pamwe pandakatomboda kuvaurayira mwana wavo. Awa ndo maurayiro acho andainge ndichida kuita mwana wavo. Ndakaenda kune vamwe madzimai vandaiziva kuti vainge vakavengana, because vakatombondiudza nyaya yacho kuti ndakabata mamessages mufoni mabamukuru vako vachitaura na madzimai ava. Mukoma nashe ndakabva ndataura navo madzimai ndikavaudza zvandainge ndichida kuti vange vachiita. Vakandipa munamato, saka ndaiti paya kana sisi vakanditi mainini gezisai mwana kana kuti fidhai mwana, ndaitora munamato uyauya kana kutomunwisa mvura iyo yemunamato. Mwana uyu wakarwara mukoma nashe for a very long time, akaita se achafa but akazongorarama zvake. Mukoma nashe kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 25 years kuberekwa. Ndinomwe mukadzi wandiri kudanana naye but iye mukuru kwandiri ne10 years. Naye zvinoita here kuti ndinge ndichiroora mukadzi mukuru kwandiri ne10 years? Kutaura kudai ndinototumidzira mapictures eumwewo musikana wandakambotaura naye paFacebook tikambodanana zveonline kuvabereki vangu ndichiti ndiye mukadzi wandiri kugara naye. Ndinongoti kana ndikangotumidzira chete ndobva ndatodeleta mapictures iwawo, because ndanga ndisati ndava ready kuti ndinge ndichizovaudza kuti uyu ndiye muroora wavo. Saka vanongotaura vose zviya zvokungotaurawo pafoni. So I want your advice muri yeZimbabwe. Ndovaudza here vabereki vangu
kuti munhu uyu wandiri kufambidzana naye iye ane vana 4, inini handina mwana. Saka ipapa patiri kutomhanya tichitsvaka vanotibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kumumitisa. Takasanganawo muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, anoti she faced too many heartbreaks. Ndokusaka akazosarudza kuti zvinenge zviri nani kuti ainge achizoroorwa zvake nemurume anenge ari mudiki kwaari. Nhasi munhu anonetsa that much. It is just that mumarelationship vanhu munomboitirana mamistakes, but tinoti kana tikaitirana mamistakes then we forgive each other. Iye anoti that is the meaning of our true love. Please ndibetserei ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava comment section. Pakaipa 10 years difference zvinoita here kuti vange vachiroora vanzvadzi vedu ava with the 10 years difference. And pari kunzi pane vana 4 mukoma vedu ava havanawo mwana, asi hanzi mukadzi wangu ndinomuda, I need your advice. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakajoina a secret society. It demands a blood sacrifice from me after each and every year. Komanashi, makore ekutanga pandakaita zvinhu izvi, hama dzangu 4 dzakashayika within 4 years. Gore negore veukama vainge vava kutoziva kuti tinotofanira kuti tinge tichitoviga umwe weukama. Vanhu vainge vava kungokwidza nekudzika, asi nekuda kwekuti ininiwo mukunoromba kwandakaita ndakarombeswawo neimwe n'anga yekugana. Zvinotonetsa kuti kunyange ukanzi waenda kuna namadzibaba kana kuti kun'anga unge uchizobata inini, because ivo vekugana vane mishonga ende vanoziva kutaura even nemaspirits emumvura, because takazoenda kugungwa uko kwandakazonosiya bhodhoro. Mubhodhoro umu ndo mandakanyora mazita ehama dzangu dzose dzandinoziva, uye zvekare ndikabva ndazonyora pachipepa chimwe chered mazita eavo vandainge ndichida kuti vange vachizofa. Zvino takazoti 4 years dzakwana, veukama ndo pavakabva vachizodaidza umwe tsikamutanda uyu akangonditarisa ka1, but I think kuti pane zvakaitika in the spirit world, because akabva achizotanga kukakamira, because akanditi iwewe unenge une zvaunoziva, but ndokubva achizotanga kuchema. I think kuti ainge ava kutoudzwa neng'anga yekugana iyo yakandirombesa kuti munhu uyu siyana naye, because ng'anga iyo yakatondiudza kuti anyone that will try to stand against and to fight against my shrine will fight with me directly. Saka akabva angoti zvaunoziva iwewe ndezvekuti pauri une chivanhu chiri pauri, ende chivanhu icho chinoda kugadziriswa. Kana chagadziriswa zvinenge zvozobatsirawo kuti mweya wengozi, nyaya yakabva yatochinjwa. Yainge isisiri nhau yekuti mudzinza pane akaromba, but yainge yava nyaya yekuti mudzinza mune mweya wengozi nezvimwe zvikwambo. Saka vanhu nazvino vanongofamba vachitsvaka kuti kongozi yacho iyoyo ndianiko akaurawa, uye zvekare wacho akamuuraya ndianiko. Asi pari zvino mukoma ndakazodzokera kugana ndikati sekuru, kana ndikaramba ndichingouraya hama dzangu pagore zvinozoitika ndezvekuti veukama vanozosvika pakususpecta, because ndine imwe hanzvadzi yangu uyo anoenda kuchechi, munhu wekuti anombopota achindirota, asi anoti kana akandirota sanhasi ndichiita sekunge ndikuita zvinhu zvakaipa, mangwana acho tinobva tazoita kuti ange achirota hope ndichishungurudziwa neumwewo uyo anenge akapfekedzwa fesi yevamwe sekuru avo vakasoshayika kudhara, vobva vaita sekunge ivo ndivo vakauraya munhu. So vanogara vachindiudza sisi vangu kana vakangorota hope. Saka kana akangorota hope dzake dzaanenge arota, ndinobva ndatongoforwarda message yacho iyoyo kune n'anga yangu yekugana. Iniwo ndigere muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, ndinemba muno, uye zvekare nekuZimbabwe zvekare ndine imba yangu. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndine hangaiwa dzangu 3 idzo dzandakazotenga
idzo ndo dzandinoshandisa as mamonitoring spirit. Dzinoti paya kana uri munhu weukama, kana ukada kufamba uchida kutsvaka kuti kochiko chakonzeresa kuti musoro unge uchitema, idzo dzinofamba dziri kumberi kwako. Kana ukada kuenda kune munhu anobatsira, dzinokuvhiringidza kana kuita kuti unge uchishaya mari. Asi kana kuri kunzi unge uchingoendawo kumachechi iwawa ekuti vanokukoshesa micheno nekuti une mari here, hangaiwa idzi dzinokutendedza, dzinotoita kuti unge uchiona sekunge upenyu hwako huri kuendeka, asi panenge pasitomborina pasina zvamwe chose. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Sure here kuenda kugana kunoromba pakaipa. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo yo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izvo ndo zvandakakumbirwa nemurume wangu kuti ndinge ndichiita. Saka murume wangu ainge akamboroora in that same village, ndokubva achizobata mukadzi wacho aine chikomba. Saka murume uyu wacho akazomutorera mukadzi wake. Aiva munhu ainge aine mari, mukoma aita zvemamaini nekusponsa makorokoza. Zvino murume wangu akabva achizonditi ainge achiri that pain, aida kuti vanhu vari vaviri ava vange vachizofa, but akazofa manje murume wacho iye uyo ainge amutorera mudzimai wake. But as for the ex-wife, she's still alive, but akazoremara kuda kwemhiko dzatakazoita pamusoro peupenyu hwake. So izvo ndo zvatakaita mukoma Nashi. Ndinoda kureururawo kuti takaenda kun'anga nemurume wangu tikatowirirana tikaita chisungo kuti kana taenda kun'anga handaifanira kuti ndinge ndichizotaura nezvayo nyaya iyi, but I think kuti murume wangu akazondiitira unhubu. Why ndiri kuti akazondiitira unhubu? It is because patakaenda kun'anga iye akazodzokera ari ega mushure mekunge murume uyu azoshayika. Ndikati vengawani sekuru vakati tinofanira kuti tinge tichizoyatusa, akati hazvina kana basa, ndini baba vemusha. Patakaenda ikoko akatengeserwa moyo wemombe, ndokubva ndachizopiwa moyo iwoyo, ndikanzi ndinge ndichizofamba ndakauyisa mubhurugwa rangu. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndokubva tachizoenda pamba pemurume uya. Takati tasvika pamba pacho akabva anditi bhebhi, inini hazviiti kuti ndinge ndichipinda pachivanze chake, otherwise mishonga yacho haizoshandi. Aiva nemamwe mafuta awo aingoramba achingozora chete. Pose ipapo pandainge ndichicherera moyo wemombe pachivanze pavo, ndainge ndiine kabadza kangu kandainge ndiinako. Ndakaita saizvozvo mukoma, asi chakandinetsa ndechekuti pamba apa paiva nedzimwe imbwa dzainetsa dzichiruma, but hadzina kana kutombohukura, dzakatoita sekunge dzainge dzisingatombondioni. So ndo zvatakaita inini nemurume wangu. Then ava vanhu vakabva vachizotanga kurwara, murume wacho ndokubva azoshayika. Ex yemurume wangu kutaura kudai akaremara, but dambudziko riripo mukoma nderekuti ndinopota ndichifambwa kumusana kwangu uku kana kunzwa kuti ndinenge ndiine munhu anenge akandibata. One day ndakati ndakarara, ndakabva ndachizorota vamwe pastor vekuchechi vainge vachindibvunza kuti ko inini why is it ndakazoendeswa kun'anga ndikashandisiwa pazvinhu zvakaitika ndisipo, ndisati ndatombovapo. Ndokubva vatongotanga kufamba vachienda zvavo. Ndakazomboenda kumba kwavo ndikavaudza hope idzi, but handina kuzovaudza secret because ndakatya mukoma. Ndokubva ndangoramba zvangu ndakanyarara, vakandinamatira. Dambudziko riripo nderekuti mukoma Nashi, ndiri kurwara, ndiriko kuno kwangu kuSouth Africa, but kana kushanda handichatombokwanisi. Kumusana kwangu uku ndinogara ndichinzwa sekunge ndinenge ndakabatwa, kuita sekunge ndinenge ndakabereka rimwe zimunhu rinenge richindiremera. Ende nditori nedambudziko rekuti kana ndikasangana pabonde nababa ndinotanga kuswinyiwa kusika rudzi kwangu.
please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseve sei, please help me. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Unongozivawo kuti kana uchangopindawo mumarriage unenge uchida kuprova a point kumurume wako kuti ndiya ndinokuda, ndozvandakaita ipapa. Was trying to prove a point. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndikidzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndinoitawo zvemahouse breakings. Izvi ndakazvitanga pandainge ndichiri kuSouth Africa, ndakabatsirwawo neimwe n'anga. Saka ndine umwe mushonga uyo wandinoisa muchikafu. Let's say kana tichida kuya pamba pako kuzoba, ende ndinotorotesewa kuti une mari, ende mari iyoyo ndenichitoziva kutoti inenge iri pakati. Saka ndinotanga ndatora mushonga wauya ndobva ndazoumixa nechikafu chandinenge ndichidya. Zvinobva zvazoita kuti ndinge ndichinzwa mudumbu kutodurura kuita manyoka chaiwo. Ndinobva ndazouya pamba pako zuva kana rarereka kunze kwasviba, ndinongotaimira either mumaruva kana kuti anyway, as long as pari pamba pako ndobva ndaita tsvina ipapo mumaruva kana kuti anyway. Then izvi zvinozokonzeresa kuti munge muchizorara munobatwa nedzimwe hope dzekuti uye kana tinonyatsokupinda kuvhura madhoo zvakanaka, tobva tatora zvose zvatinenge tichida. Vamwe tinotosiya takavaradzika pafloor chaipo, kutotora mubhedha. You can just imagine kutowaridzira munhu pasi wotosiya watomufukidza mukoma. Dambudziko randakazoita nderekuti takazombopinda pane imwe imba uko kuSouth Africa. Saka murume uyu aiva nomwe mukadzi ainge akanaka, akaita mukaradhi. Ndakati ndakamutarisa zvaainge ari, because ainge ari naked, vose vavete pamubhedha. Saka ini ndakabva ndachizomusimudza mukadzi uyu ndichida kunomuradzika mune imwe room. Ndakati ndakamutarisa mukadzi uyu kubva kuzamu rake rainge rakamira kuti twi kusika rudzi yake nematsvukiro ainge akaita, Mwari ngavandiregerere, because ndakabva ndachizotanga kumubata-bata ndikatonzwa kutoti ndainge ndatova bho, ndokubva ndachizotanga kurara naye. Ndakamubata chibharo mukadzi uyu. So ndiyowo sekireti yangu mukoma yandiinayo. Zvinhu zvangu ndopa zvakabva zvachizongopandukawo ipapo, kutaura kudai nditori nemwana wangu wandakauraya, nekuti zvinhu izvi zvinorarama neropa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. You can just imagine kuti kana ukapindirwa mumba nemunhu ane mwoyo wakadaro wekuti anosiya abata mudzimai wako chibharo, ndo anonzi mawani. I hope kuti zvinhu izvozvo mukunopanduka kwazvakaita dai zvawedzera kupanduka, asi zvinofanira kuti kana zvapanduka zvikushungurudzei, zvisazokutorerai vana venyu nekuti havana chavanoziva, kana kutopenga chaiko zvokuti mutombofamba muchidya mumapeni so that you can feel the pain. Imagine mukadzi uyo wekuSouth Africa wamakabata chibharo, when she woke up finding kuti ndo zvakaitika. Maybe hana kana kuzotozivisa murume wake, trying to save a marriage, but just imagine the trauma and the pain. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.